kugara kwepuye nde28 years ndakatanga kutora madrugs. Ndane 5 years ndapinda madrugs through mashamwari andaitamba nawo. Ndakatanga kuchine Malawi, tikapinda Musikange, ndikatanga kumbotora Brown Clear. Zvinhu zvakandikanganisa zvakanzorera mushure mekugarisana nehama. Hapana akanga ane trust kwandiri. Munhu wese aingoti akandiona ndakamudza chichemo changu aingoti kuda kundenga madrugs. Saka ndakatanga kusabatsirwa nevanhu vachindisarudza because of madrugs. So ndakazosanganawo neveZimbabwe Civil Liberties and Drug Network vakandidzidzisa kuti chii chinonzi harm reduction, kuderedza kushandiswa kwezvinodhaka. Ndairova 10 matanda padei. Vakati nomufana wangu patenawo kurovayo chimborova 9 mangwana tonorova 8 kusvika kuchirijusa. Ndozvandakatanga kutedzera. Zveshuwa nawo level randasvika ndogona kutoita 2 months isina mbobata any drug. Uyezve ndatobhestiwa makomunity, ndatobatsirawo vamwe vanhu vari madrugs nekuvakusuvira nenzira dzakanaka kuti madrugs anosiyiwa so. Nevabereki vedu tange vaudza kuti kana uchitsura mwana ari kushandisa madrugs musore nenzira dzakanaka, kwete kuita ngori kumudzvinyirira, kuita ngori kumunange chigunduru. Andongoramba achiita achiziva kuti handimunoziva kuti ndiri ndechigunduru, saka mune mutomusapota mukamuti chigunduru. Saka ngatidzidzisane vabereki kana kune vana vakushandisa madrugs vaudzewo nenzira dzakanaka. Tongotendawo veZimbabwe Civil Liberties and Drug Network kuti tane maservices atinokwanisa kubatsirawo vamwe vedu vanoshandisa madrugs like kuchibhadze kune rehab. Kana pane vana vanenge vanetsa tinogona kubatsirana makomunity imomo. Munongotsvagawo veZimbabwe Civil Liberties and Drug Network vanokubatsirai. Saka ndinongotiwo kune vanengena vangu nevakoma vangu vachiri kushandisa madrugs, ngatimbozvisiyai. Nemo mapasta vari munyika ngatinamatire nyika kuti vana vasiye madrugs. Ini ndinonzi Wilson Box, ndini director kuZimbabwe Civil Liberties and Drug Network. Tinoshanda nevakomana nevasikana vanoshandisa madrugs. Tinourombo kuti nyika yedu yeZimbabwe haisati yaita yatinotiwo pachirungu population size estimate, kuti tizive kuti nyika ine vanhu vangani chaizvo vari kushandisa madrugs. Asi umbowo hwatinahwo hwezviri kuitika munyika takatarisa nyaya dzemadrugs nedzimwe mhosva dziri kuparwa dzakafanana nedzekuuraya vabereki kuri kuitika, kuuraya kwehama neshamwari kuri kuitika, zvinotitaurira isu kuti madrugs ari kushandiswa chaizvo. Tine imwe research yatakaita yakatitaurira isu kuti muMbare muri kugadzirwa madrugs akati kuti uyezve akachipa. Saka madrugs aya anowanikwa iwo achienda kunzvimbo dzakafanana nekunana Arcadia uko, nekuti vanenge vachiti zvakachipa. Mamwe anoenda kumahigh density suburb atinogara isu nekuti vanenge vachiti akachipa. Saka dambudziko iri rakanyanya zvikuru, kunyanya kune vakomana nevasikana vechidiki vari kuafectwa chose nyaya dzemadrugs, nekuti ukavabvunza kuti kosei muchitora madrugs vakomana nevasikana, vanokutaurira kuti izvo hatina zvokuita. Ndo chekutanga chavanokutaurira kuti hatina mabasa, ende uyezve vanokutaurira zvikonzero zvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho zvakafanana nekuti vanenge vachiti no baba namai pavakasiyana, baba vakazonotora vamwe amai havatifarire pamba ipapo. Saka zvinokonzeresa izvo kuti vakomana nevasikana vaende vachinotora madrugs. Dambudziko iri rakanyanyisa chose, especially kuma-urban areas matinogarawo. Asi kumaruzevha zvekare dambudziko iri rakuwanda, nekuti vai vanenge vachibva kumaguta vari kuendawo kupi? Kumaruwa, uko vanosangana nevakomana nevasikana vechidiki vanenge vari very innocent, kupinzwa munyaya dzemadrugs. Saka isu tatikumbira kudai zvaibvira vakomana nevasikana vatsvagirwa zvokuita, kunyanya kuendeswawo kumavocational training centers, vachinodzidziswa mabasa emaoko, nyangwe kurima zvako. Zvese zvinofamba izvo, nokuti izvo isu senyika takatora land. Saka une land yakawandisa uko, vana ava ngavabatsirwa vachienda vachinoitawo maprojects avo ikoko, vachizvirimira zvinhu zvakaita sanafodya,
zvinove zvatekeshera muno ino nyika, ndinofunga kuti dambudziko remadrugs iri rinogona kupera. Uyezve ngatitarisei mitemo yedu iri kuongorora nyaya dzemadrugs. Taida kuti mitemo iyi at least yakaongororwawo kuitira kuti vanasikana navanakomana vange vachibuda pachena vabatsirike nenyaya yemadrugs. Unoona vanasikana vanakomana ivava vachifamba murodhumu vakadhakwa, wona maperero avari kuita, kudya chaiko vamwe havachadya, uyezve kuzvishambidza vamwe havachazvishambidza. Inyaya yemadrugs, kunyanya riya rinonzi mutoriro, guka, makafela. Tinokumbirisa kudai nyika tabatana, vanakomana nevanasikana vabatsirwa vasiya zvemadrugs.